Vachipa mutongo kumhondi dzakaponda tapiwa makore, mutongi wedare reHigh Court vakataura ivo vachiti vaviri ava vanofanira kutongerwa rufu zvichitevera kusazvidzora kwavakaita. Regai tinzwe zvizere panhoroondo yemutongo uyu iyo yaibuda pachivhitivhiti cheZTN Prime. The demon which drove Tafadzwa Shamba and Tapiwa Makore to commit this murder is relentless and could not be stopped. It can only be neutralized by death. Our hands are therefore bound, and accordingly, it is directed that both accused persons shall be retained to custody and that the sentence of death be executed upon each of them according to law. Dhimoni rakakubatai vasungwa muri vairi rakashaya kana akaridzora, makatadza kudzoreka panguva dzamakanga mafunga kuita basa rakaipa zvakadai, zvekuti hakuna chimwe chingagona kutsiva ropa ratapiwa makore kunze kweropa renyu imimi muri vairi. Saka ropa renyu richatsiva ropa ratapiwa makore, nokudaro muchadzoserwa mukati meusungwa. Dare rino rikukutongerai rufu. Tichitarisa vakambotongerwa rufu mumatare edzimhosva eHigh Court, hapana ati aurawa kana kuti ati asungirirwa pari zvino kubva mutemo uyu zvawakaiswa, zvichitevera kushayikwa kwevanoda kutora basa iri kana kuti hurumende kusava nechido chekuzadzisa mitongo inenge yapiwa nedare reHigh Court iri. Izvo zvinonzi vanhu ava vakatongerwa rufu vanhu vari kugara vachishushikana nekushungurudzika sezvo vasingazivi kana kuti vasisazive kuti vachaurawa rini, asi vachingotarisira kuti vachaurawa. Takatarisa mutongo uyu, veruzhinji vari kuti uyu ndiwo mutengo wakakodzera kuti vange vachiwana sezvo vari vanhu vakauraya tapiwa makore zvine utsinye mukati. Asi kana takatarisa musoro watapiwa makore hausati wagona kunge uchiwanikwa kusvika zuva ranhasi, uye hapana tsananguro yekuti musoro watapiwa makore wakaendepi, uye vamwe vari panyaya iyi kana kuti vamwe vanofungidzirwa kuti vari panyaya iyi havana kunge vachiwana mutongo wakaenzerana newakawana vaviri ava. Izvi zvinova zviri kutsamwisa veruzhinji munyika yeZimbabwe. Ticharamba tichitarisa nyaya iyi kuti ichange ichifamba sei, asi kuvimba kuti yasvika kumagumo sezvo mhondi dzatapiwa makore dzapiwa mutongo mukuru kwazvo uye mutongo unorema kwazvo nedare redzimhosva reHigh Court.